Advocate Taban Poff threatened to sue Emmerson Mnangagwa. 7 August 2024. This is the day that the Lord has made. We shall be glad and enjoy this video. Like I always say, kana kuri kuchechi tinoti ita kuti amen satana boikani, but kana pari panapa pa Clean TV zvamatouya kudai so tinoti like I this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane, ende kana muchida change muchida futi vanhu vakaita sana Advocate Nelson Chamisa kuti vapinde vaita ma president, itai kuti ahoi. Ndadzoka zvekare nhasi muri yeZimbabwe, ndine nyaya iri kutenderera, iri kupisa, iri kunetsa muZimbabwe. Hakusikudyiwa rinopisa like sekutaura kwatinongozviita panapa kuti hakudyiwe rinopisa, ende zvechokwadi rinopisa rinenge risiri kudyika. Chii chiri kunyatsoitika? Right. Hanzi mabishops, machurch, mapastors, whatever vaenda vakanozara kustate house. But chinhu chandatanga kusangana nacho inini on social media today, I post yanga yakanyorwa na Advocate Fulcrum, avo vanoitwa Taban Poff, gwaita ra Advocate Nelson Chamisa munomuziva mese, that guy wekumirira mucourt 2018 pakabirwa Nelson Chamisa maelection. So this guy ndiye abuda akati by all means pray for him, but once you are done, let him know that God detests oppression and so inquire of him the liberation of the captives. Unfortunately for you, you have not gone there in your own names, but in the name of the great God whose the people must save. You know, every time panongo mention was something ne this guy anonzi Taban Poff, chinja kutanga chinotanga kuya matiri is either kuti zvatotanga quote like what he did pane nyaya yana General Sanyatwe akabuda kati no, what's that? Chicho chiri kuitika. So iko zvine zvinoona vakawanda veZANU-PF, hana dziri kurova kuti this guy atanga kuti adairira nyaya iyi, chii chiri kuda kunyatsoitika? Ende nyaya iyi yanga iripo ndafungidzira pekutanga kuti zviri kuenderana nezvinhu zvaari kungotaura. Ndobva ndazotarisa mufananidzo wakaiswa wanamata kwekwedza naPresident Emmerson Mnangagwa, ari kunzi muri kumunamatira zvenyu, but barirai mawani. So President Mnangagwa veZANU-PF vabva vabuda vachitaura vari ku state house, pane mashoko avataura vachiti across every corner of Zimbabwe God has granted us the wisdom for development. The introduction of Ziggy is having a positive impact on business and our economy as a whole. The Lord is building our nation to have peace and unity. This year drought has negatively affected us and neighboring countries, but we are grateful to God for giving us the wisdom to assist our country and those in need. To complement what government is doing, we also encourage the church to give whatever they can and assist those in need. Ndobva vhoro verse ravo Proverbs 6 verse 6 vachienda vachingodzika vakadaro. But chinhu chazondivhundudza panapa, vana veZimbabwe zvavazouya vakutaura. Because you cannot expect kutotarisa kuti this man andoziva Bhaibheri. Aiwa, no, mabasa anobatwa iwayo potonzi otodzona dzakasumuka dzamaoko pachonzi pari kunamatwa. Chikutanga totanga kudhauta chechi yacho nevaenda kunonamata vacho, ndozvo zvinotanga kupinda mupfungwa dzedu isusu kuti what, this man kumuti ari kuziva Bhaibheri, this man kunzi ari kunamata akatotendeuka. Ah, zvinhu zvinovhundisa. So ndiri kuzoona vanhu panapa vari kuti oh my god, all these lies, was this a prayer meeting or spring of lies and worship of self? Mnangagwa needs to repent because this man is the most evil man. He is worse than Mugabe. That's the comment that putanga sangana nayo pana patonzi he are worse than Mugabe. Because the mimika munga, you know, nezvinhu zvine zvichitika muZimbabwe, maZimbabweans are very angry, very, kwete zvaya zva zvekutouta zvokuudzwa kana kuti zvekuzonzwa kunzi vanhu vakatsamwa. No, vanhu vakatotsamwa zvekutoti vanhu vakatadzirwa already. You know, like I always say kuti ZANU-PF yakatadzira vanhu zvekuti everyone is bitter. Unotoona umwe achifamba achitaura vega ibitterness yekuti vakatadzirwa. Panotoda therapy chache yenyika yese kuti vanhu vese vatombotanga kutombobatsirika iko zvinoka kuti vazotanga kuzoo okay, takutangisa kukunzwisisai like zvamune muchitaura. Because vanhu vavhunduka kuti this man kuti anzi ari kuchecha, ari kunamata, atendoka rini, atendeutswa nani, ende ndipasta ani vavo.
vanganganzi vangange vano mutendeudza ende pastor vacho kana vachinzi kana vachimutendeudza kana kuti pane pastors zvinoda kuti vatendeuka aya datoonekwa kuti iye pastor wacho anga akatendeuka here kana kuti pastor koronyera ndozvinhu zvinenge zvichitaurwa nevanhu but ndosangana next comment panapa iri kuti even the devil quotes the whole word of God. There's devil and demons in the state house. Some of them who openly boast of torturing and killing people. Magumo kune nyaya. You see, patonzi bamwe vacho vanoto boast. Ipapa panzi pane chikwata checho chemba ye hurumende ipapa imba ye state ku state house ikoko. Anzi kune vanhu vane hutsinye. Kutora nyaya yekuti kwete hutsinye wekuti akangozvarwa panomwe munhu wekuti ari kuronga nehutsinye wekuti akazvarwa anawo handiti ndobva akangonzoka hutsinye tongoitawo kuti hutsinye zvimweni zvakadaro bva arerwawo zviri bed hutsinye uchingowedzera ndobva azoti kurei manje bva azoendeswa kutraining yekuwedzerwa hutsinye wekutonyatsototi iwo kana unoza zvafana nemunhu like for example uchida kuona kana kuti munhu lese ngatiti vanhu vechikadzi vee achida ku ngati mupe example kuti ndikumbira kuti umbomopa uchatarisa masviniro anoita mop kudai unotoona wega kuti uyu munhu uyu ane hutsinye uri natural cause unongoona munhu asina hutsinye so unongoona pazve the way anongoita zvinhu zvake so kamwe ka soft as so like people like Nelson Chamisa anokwanisa kunzwisisa vanhu mapata ake mangana akatorwa akadzimboka akadaiso achingoti alright fine vese vanhu alright is fine tinotangidza dondowari vanhu chingoenda vakadaro isi ndo vanhu vekuti vanenge vasina hutsinye but the other side ndovari kunzi vanhu ivavava hutsinye huripo anza munaona ane hutsinye mombo kana vakaipa ende kusangana nemumwe ari kuti development of a country ikaitwa pasina rudo muvagari venyika hapana patingataura zvamwari nekuti God is love so the deed must end in the end with a prayer no voice vice versa zviito nemabasa alright avamwove kuchecha vandina hanguche kutaura naye mwari kuti vana son vachiplanda maresources exactly anenge achinzana son mamuziva mufesi wee mumwe mufesi mujaini so jaiye kumbotengera vanhu mota iye ndiye ari kutaurwonza ari kuita kufachura maresources enyika ende tikusangana nemwari kuti guys which god are you referring to here is this the same god in the bible don't mock god do your politics and leave god alone exactly ndatombo zvefungo kuti mwari akutaurwa ndi mwari wemasimba ose here kana kuti wo you know these guys they are very funny vanoda kusanganisa mwari nezvi sometimes ka pane blasphemy kuda kumhura mwari muchinyatsoziva kuti imi muri kutoita zvinhu zvehutsinye imi mbesa mukono tinotikudai iwe tino muchinyatsoziva kuti panapa ka muri kutoita hutsinye kutoti natural mo matanga kuda kupinza mwari mukati I think vakutaura havo mwari wemapapa nemamwe mamen of god vanenge vachienda vari paside navo I think ndozvandiri kufunga kwete mwari wemasimba ose chiyo chaiye aiwa ini mwari wandoziva chiyazviya zvoka pamwe pacho vandototaura because mwari andotaura apa wakanganisa apa ndizvo apa itaura izvo aiwa izvi zvikasvimirire zvinhu izvezvi mwari haafarire kuona vanhu vachishungurudzwa mwari angafarira kuona vana vadiki vachirariswa kumajeri vakadaro aiwa ka god is love kasa love iri papi tingati pari kuitwa love here papa pachingonzi iwewo tambokubata izvo so padotwa chakati vanogona kuti kanganisa ende modeso kutorwa matricks awo mumapinzira mwari aiwa mwari ngaambomira kupinzwa nyaya dzepolitics nyaya dzemujolo mwari hafanira kupinzwa hapindire nyaya idzodzo handiti saka mbozi mune muchiita kutsinya muri kutotonga nekudzvanyirira kudhara mwari vanenge vasipo panyaya idzodzo mumapatanga kupinza mwari hazviko mwari kuti izvi ndo zvisingadiwa namwari manjeri you see vanhu vakawanda vari against izvozvo zvokupinza mwari mwari kuti zigi rakadhakwa baba musazvifadza nenhema zvinhu hazvisi kutengeka nenhingirigini yenyu tarisai kana 10kg yehupfu 154 zigi 2kg yesugar 75 zigi chiichocho ya umwe wakutanga kucomplain about zigi manapa mwari kuti proverbs 6 after ani mubhaibheri imi nakuri haileta orait mwari kuti tambai nezvimwe macomprades siyai zvamwari muite zvekwasatani wamajaira you see vanhu vari kuti I know guys it's unacceptable you know hatikwanise kuti tibvumirane nezvinhu zvakadai sekuti mwari ari kupinzwa mukati ndopandambotaura ndikati ndimwari upi iyeye mwari chachaye anopinzwa panyaya yekutonzi ari kuwirira nezvinhu zvakadai seizvi aiwa kana vanhu vacho vanhu vanotomira kunamata kavese vanotanga kutotiza kuti iwa zvanyanya izvi right mumwewo ari kuti unombozama kusarudza satani uchiti ingirozi wani aiwe ngomira iwo mwari kuti high level of pretendency mwari kuti god has granted us with the wisdom
of development war. That's God has granted us with the wisdom of development. No statement rapuda when the news is tower baba. Ah, imi. Mara to pick up out and see. Mara got neglect development. Development is actually in fun, but you know one good tongue as if but to develop and green infrastructure you can actually zas to be honest with you guys. Zviri pasi inopandatomboti patomboshandwa zvakasimba kwete kuti motimogadzira ka 17 meters ka road kakaipa nigirikai kanonosvika pa nigirikini pa parliament papa mwamatanga kuti tatorova ndoke kuti kanenge achingofambiswa ngatitore makamera acho right inini I'm willing kuti tizviite kana muchida imi mukana muchingoda chete imi because tingatoramba tichitoona kunge nyika ine yato developed zvekusvika kupedzira ngatitore makamera titange tapinda topinda nekuwaterfalls hatisoda kuti tichigumira pano tena Forbes yakagadzirwa chinzi roundabout igadzirwe ngatibva tacontinue tichienda tono zvakamira sei uchicontinue na Forbes yakanorenovhetwa ichibva nekumasvingo randi wabva kumasvingo road inono tena ndaise inopinda nekuseri kukona na hope ndaipinda nekunikini ngatipinde ine road iyo tibva taenda straight tinoda kuenda kunobudira kunonzwa uplands kuwaterfalls tombona something want to see something tapedza ikoko topinda takadai so tonodimbudzira nekuseri tobva tazodzoka nemukati tobva tabudira kunonzi ku Epworth ndekuti kuti tida kuenda nako iroad dzese dzitienda kuti tichiona kuti zvakamira sei tikabva neikoko tinongotenderera Zimbabwe topinda kana nemumbare meme because i development ati muri kuti Mwari vakakupai wisdom saka inini ndopandoa kuti Mwari vacho vatotopinda pazvinhu zvakadai sezvo izvizvi zviri mumageto zviya zvamunoona zviya zvemaroad emageto ekuti hatofambike zvekudaro Mwari vari ipo ipapo ya pane nyaya pane nyaya zvishuwa Mwari kuti blaspheme to the fullest yes aiwa ipapo zvechokwadi Mwari kuti exclude blawayo there is no network for Zig swipe network is only available when swiping with USD secondly Zig note is scanned like rainwater in winter thirdly some items are sold solely in US lastly only one product items per transaction ya uyo anenge akutaura zvine zvizvi anenge asangana nazvo mu business like aiwa zviri zvebepa remari swa tinabasa nazvo design yemari atine nazvo chatongoda kuti irambe ine value ende totokurudzira nyika yedu pachedu itonaka itonzi ine mariyo yayo ipapo hazvina kushata zvemari hazvinoningira but uyu yaari kutaura yema problems ake ari kusangana nawo mubusiness ndopa ari kuzodayira kuti aiwa akamusazoti mimi zvinhu bho zvese Zigi watwata ari kutaura zvinhu zvisina kutombobalansa nekuti Zigi racho rikunzi riri kushaya nigirikini network ikune kana kuti ndozorova swipe yezig ndonyaya iri kutaurwa panapa kusaziva pamwe ndokunonge riri skillful bhoza vanhu vacho vakangwara naona zvaitiwa namazivu zevanhu paipa vachinzi vachitambira mabhondi paipa aiwe unototora zvekutodzvanywa unotofoswa kuti upedzera kuti womanichenja usingadi mamanichenja likely vakazomboita pakumhanyiswa imwe ikonomi yakazourayiwa but ndo imwe nyaya inenge iripo Mwari kubudira kuti chakanakira musiki hadhakwe tichakutsvagai tikakuwanai dai muri vamwe matsvaga chehoa nemwoyo wese achawanika orit Mwari kuti are these pastors for sure or they are just afraid of coming out with the truth the truth ipi pane mapasta iwayo taibe mapastors anenge aenda uku vane mascandal ava haiwa kuti hatingatoti tine mapastors muzimbabwe hatingamboti tine mapastors vazhinji vacho vashoma unozati vanhu vandotoona kunge vanotsvaka kunotonzwa inzwi chao chavo muzimbabwe munomuka aiwa handidi zvangu kunyanya kujambira munyaya dzevanhu vezvitendero apa but mapastor I think tichiri nebasa ipapo kada kutomboti vatange kutendeutswa I think pakatombonzi pazochinjwa rejimuka pada kutombotanga kutomboti mumwe purezidendi ngauya otombobata kutomboti atombovhara machichi aya ndima muri buku ngakutange kuuya vamwe ya I think tinotsa kutaura zvekuti mapasta Mwari kuti God is indeed talking about, yet every aspect of his actions shows that he is the devil's representative in on earth. This is deep, it's profound. Mwari kuti, you need wisdom. Stop everything evil that you are doing. Release all the political prisoners. For sure, ngavabude ayi mungangonzi vanhu vangosungwa. Iwe for example, mapastors variko kwako munotongonzi mimi vanhu vakasungwa shoshwa muto. Aiwa imbomirai mapastor, imbomirai mimi. Mwari kuti, even crooks do seek the divine intervention
to conclude their looting freeze. All right, religion and politics play the same role, the suppression of people. Does ED knows even in heaven the Zimbabwean constitution is there and the law, the same law is using to abduct and imprison the innocent people and make sure he does not break any part of it, because he shall be judged by it, because there there shall be no mercy to whoever is shown no mercy. All right, mwari kuti siyana nesu maZimbabweans ati chada zve ZANU PF vanhu havachada. People are tired, but the problem ndozoitika ndeye kuti vacho vanenge vari tired ndo vanenge vane mavoice anenge akavharirwa pasi, havasi kupuwa mukana wekuti vaite zvinhu, you know, mavoices avo havasi kurespectika. All right, unongobuda uchingonzi inini, all right, ndima wacho muri kuzviti manhu ndikirikinda, all right, go I my results enyu, but mimi takudyai zvapera zvavharana zvakadaro. Ei vari kuti aiwa imimi chero muri tired, tine vedu vachiri kutida ende vakawanda kudarika imimi, musiri kutida. Ndo imwe I problem inenge ichiitika paZimbabwe iyo. And tikusanga neumwe ari kuti could it deal imhondi iyo meswa mukono iyo, mwari kuti men false prophecies shall in my name they shall do great works, the works of inquinity. Okay, mwari kuti Nick, how does this work? There is 1 year old baby in jail, but here you are posting verses saying God is good. That how do you sleep at night? For sure munorara sei vanhu mimi, kamwana kane 1 year kari mujeri, hope dziri kubata sei, kutonzi hope dzatobata shuwa shuwa. The next thing mobuda muchiposta zvamwari kuti God is good, God is greatest, kamwana kane 1 year, because of kakapinda namai vachoka. But nyaya yacho yazonyanya kudiko yekuti vanobva vaita kusherwa bill. Right, all right, ngatiti fine, ngatiti vamwe vaita mhesa mukono whatever zvamune muchitaura muzvo, uya nemwana akambodiswa pa side opo different treatment. All right, avoita like zvinoitwa mumwe vazhinji, unomonzi right, ngati let's fast forward case ya uyu toona kuti uto deal naye sei, kana iri nhingirikini, kana iri bill rake kubva angupuwa bill rake in time fast, then avobva vanzi mimi makatotitadzira tichazoona. Kana kuseparate ma cases acho, nzi uyu boss muna ri mwana 1 year old, ayi uyu mangwana mimi zvino zvacho ka, aiwa aiwa ii mwari wacho ka, ai ai amen wa ma 1. Wala ndo mwari kuti you are not assisting people in drought, it's your duty as the so called sitting government to have relief programs in place. You have no idea the challenges people are facing. May God of heaven and earth teach you a humble lesson in punishment for telling lies. Okay, yeah, but yeah, fine, zvato anda zvinzwisisa, but iri nyaya yekupuwa manhingirikini ndakambonzwa kumwe kwaitonzi pane mumwe ari kunyimwa chibage because of iye aisupporta bato reCitizen Coalition for Change, saka haasi kukwanisa kunge achiwana chibage ichocho. Ndakatoinzwawo nyaya iyo ndakatoti ndoko zvasvika futi apa kuno vari kuzobuda vachibhosa chiti tirikupa vanhu kuningina ningina, but I'm sure case acho inogona kunge yakazonogadziriswa zvayo, handizizonyatsoziva. But vamwe vachiri kutaura kuti macases iwayo zvekare achiri kuwanika muZimbabwe, something like that zvichiri kutoexista, zvichiri kutoitika, kuti vamwe unotonzi iwo hauna kadhi remusangano wavo. Saka kureva kuti these people they are saving their followers, followers here. Inasanda munyazoona munhu anda ZANU PF nemoyeni, I mean vamwe vacho zvavo kwato unless umwe akatodzunga iro zvake. I'm not talking about these guys vari top wherever they are in ZANU PF because of my benefits for my businesses, but chichi ndikutaura munhu ari noma umwe aripuwa chachi anoti ari kuda nenhingirini, ukanyatsogara naye pasi akatonyatsoendeswa kwatherapist, utonopuwa zvese counseling everything, uchazoona kuti chiri kuita kuti atoda ipapa inyaya yefiye yakapinzwa maari, kunzi ukasavhota iwo ndikutorera kamunda ikaka vamwe vari kumareserve nzi tokudzinga mudunhu mangu muno ndikuone. Saka ndovanozongobuda ngoti huchi murume uyu kwangosapota zvekutyira zvinhu zvavo, but noti vahova vamwe vaive vahombe vane maresources vaiva musambofa havasimba ZANU PF supporters vaiva vanoningirina vazhinji vaiva naiwa dzedzaimbavha dzedza, kana even ivo vacho that's why uzoona kuti mwana unonzi wasungwa kana mufungwa ndokukunyeberai. Where is Mike Kimombe? Ari kupi? Ndo vanhu vacho ari kupi? Zvona, you see now tiri kuenda pano mumwe ari kunzi is Adolf Hitler's propaganda chief Joseph Goebbels once morally noted it would be impossible to prove that a square infect a circle. The secret was
reputation. This is what you, Nick, is doing. He is clueless of detector. Kukura won't let gas. He kukura won't be too sensitive. And you know, and you know, let me skip this comment to end up an email. All level pass rate has gone down to less than 30%. June results come out. Pass rate, health sector is dead, economy is pathetic, but you keep on bootlicking. Yeah, those national shutdown is loading. National shutdown is loading. Clash and some days, so you are power to sad that some of the national and green doma kuarufamba. That's why we're going to deploy police everywhere. Vanwakawada get the legs of Anamaz, but both Shandu go back to Ramashanga, Mishiba, Gamma Strabuti, that when you travel, but the police come find an instance in Doan, or I should track them ever. Vangons wash over wounds national shut down. Bakatipambirima visitors, even green, obvious near an unbound, what I got the second year. Saka vanga to shiva au deso ngonzwenya iyo chete vanga to panika kuto tacha jekejeke zvokuti hai azvitozombopera mushi ndonyaya vari kutombotya manje iyoyo mai we ma one. So ndikuzoona imwe comment iri kubuda iri kutaurwa na uyo muchida anoitwa George Charamba manje anova spokesperson wa president Mnangagwa vacho ari kutaura kuti Bishop Mutendi reminded the church to use access granted to it by the state to tender quiet counsel. Instead of shouting on rooftops, he told church leaders that the Vatican, the Anglican, the Orthodox churches do counsel government, but in dignified quietness. He urged churches to pray for peace before, during, and after the SADC summit. With all you respect, guna, I don't know, the bishop something something here. Zanga zvakaipe kuti bishop vatange vanoudza vakomana vari kutonga mugovernment kuti ndakatikumbirawo kuti mumbobudisa vamwe vanhu vana vadiki vari kurarama majera. Because at the end of the day, vanhu ivavo havana mhosva jaje yekuti vachabatwa nayo. To be very honest. Vaka, vobva kuprova namafacts. Zuru nakanda kunzwa nyaya ya uya na matai kukweza pa kutu nzi musuwa chopa anza kasu nwanza angari ku South Africa pa kutu kutisiko my receipts my ticket ya kutu tini proof ya kutu angari she was in South Africa but akato mkati zuru nzogata zesu zuru nzogata kutima bishops kana vani wa mwari jesu mafu nashiko tuwe ita uya mana proga tisa nyaya njiti pati wakumana nyaya kusunga honi but voice of God racho nuzo nzogika kupi kwa mimi munezo nzwa na wangwari mishitaza kutu ngina ambi ya wakumana ka aywa. Right, because I don't want to talk about this. My fake bishops. Atine inavo vachapara zana na ware wabo. How and why should they tender quiet counsel when they loudly campaign for the regime at the church rallies? Yeah, Papa, why campaign for ZANPF? Saka zvoni itsa ofuti because ZANPF yacho yakutonga kaya vai campaignera yacho saka ikazoita zvinhu zviri bad vakutya kuiudza futi iyo vai campaignera ndopo panofana kufana kupatunona kuti vanhu vane era because vimwe vakaona ZANPF yacho kuma church kwenyu ikura kuti imi mino kutrusta yekutodawo mamasses yamunawo church dzese dzamunadzo dzidzo mafollowers enyu inenge ichimada kuti inge ichivavhotera saka ndomukana kuti vanofana kugara pasi vaudza kuti imi michimbomirai kudzvanyirira vanhu the way yamuri kuita. Those who are not going to get but anyway, there's a ton of people who and the praise from Mutendi and Tutawashke, he doesn't mind it on rooftops. Okay, Mwaruti, quite diplomats, doesn't work. Mwaruti, you can be advised by another conman. Alright, Mwaruti, Moda Kutina Rujinji, Musinga Shadi, Mwaruti Kana, Wagutara Samari. Don't go far because God is not a man that he should be divided. He judges righteously. All right, yeah, I'm about to talk about it. I'm about to talk about it for sure.
Mwara hada kwezo, mwara habati malaga. Iyo mwara hamwe kana kambucha kaya kana katutumbo, kana kuti katembea, kana kuti kana kuti kajika mwaka mwaku mwari kukuku nikirikino. Hamwe vizese sos. Kana kati soba, always. Ngoto zoona kuti zinza, kuto tanga kuto chinja kana. Kana mae, kuno usaidi kuku wana nikirikino bishopa weo, kuno mwa mae hebs kaya masamba. Mwe kuku, arumba yeleka. Akati zochoro kono mwari mlilamo yuwa yuwa yuwa. Paruwa na orma, nita kuparuwa. Mnoto mwakana wea nonzi muzomora kwa yedza ndo nyadza chwa zinike ziripeto. Saka muna kada ruta zoshika, chino taura zinuzi siri raiti, zinuzi ne urumente, zinu na umuremera. Funguwa zake jete mne maka zara, kazi, mtu kazi, nasa nombata so, nika nombata. Zekuzo nzi jinji, uwaneka tuto ezi, waneka tuto, nukufara, tukuna sanga na president. Zekuzo nzi voice of God, kutiti wanepi maruma waka. Zekunezi, umaru kutu right. The fact that Mutendi mentioned Vatican it means how can compromise he no longer for the truth like a Balaam he has followed money. This church is not for Christ. This is the church deep state work with Mutendi is like Balaam. I know one wants also to church here got a seminar but those who talk only moon upon a paradigm a church has a war or nearby another. Mwarupe wanusefa yuwa wachubuya wariku simpisa zunzu sirizu anuza mazimbabwe nzite takato tsa mwela kanyaza chwezo zizi but mwere zimbabwe ndo situation ilipo ilipa ground ndo zunzu kutora yewanu ndi panapa I don't know kutu chapena papi I'm not sure kuti zvapera kupi zvikuti kana varumava nekuti chando ziya kuti yes tichava jaja and ichava jaja harshly kuti vaita utsinye vachisunga vana vadiki vachiprevent kuti vasakanganiswe ku demonstrate because wo kana unotambidzwa ku demonstrate uri kurambidza voice revanhu and ivo ndopaga vantu kugara kuti zvitaura kuti the voice of people is the voice of God saka voice of God racho ndizvo kuti kubva ratsimbirirwa and the next thing vari kubva vatora ma pastor avo vanodya nawo mudanga ma pastor e fake vasinga kunzwisisa kuti zvinhu zvamwari zvekufamba nekupi inini zvangu anytime kana vachida ngavambotora munhu weya akaita saapostle TF Chiwenga toda kuona something kuti chii chinoitika ipapo handisi kuti zvangu ndiye munhu wamwari bandingoti ngavambomutora chetika one toda kumboona something kuti chii chinoitika ipapo Donya anda ndaka kubatira mune Zimbabwe nhasi ndakuti ngo polish ndikufana panapa so kana uchingotanga kusvika panapa first time yako ndaka chikukumbirisa kuti usiye wa like this video ku like kukakosha kunoti ivo vacho vanzwe ma voices enyu